chichakaitika nemunhu andaishandira saka ndakazoti chinipe mari yangu obva tondienda utondisungisa polisi ovati andibira mombe yangu chete tendo koti ndicho ndatora zvishoti ndandaenda kubvunza mari yangu ndikuti chipe mari yangu obva anditi stock theft waba mombe asi mombe yacho yaonekani ndakabeni yangu iri nyoti ndakazotadzotora mukoti ndakapinda mukoti ndiri mwana mudiki mombe yanga iripo yaiti yakabiwa mombe dzakakwana nanhasi zvichitongoripo zvichingoripo zvakakwana wanga wamushandira kwenguva yakadi nane 2 years saka pakupa umbo hwako mukoti uchitaura zvekuti mombe iripo hapana mombe yakadisapia zvakanzi chii hawanotomoti pangu kutombotsanangura mukoti tinokuchingamizai pachirongwa home away from home. Zita ndinonzi Sylvester Tafumanei. Ndiri kufamba ndiinaye tarumbidzwa Rudhenya, producer wechirongwa chinechi. Nhasi uno tiri kuMutare Remand Prison kwatiri kuita hurukuro nevasungwa vari mukati meremand, tichinzwa kuti ndeapi macourses avakasarudza kuti vaite uyewo kana vachizenge vabuda pfungwa dzavo dzakamira sei, uye tichinzwa kuti ndeipi mhosva yavakapara vachipindawo mukati meprison inei. Iye zvinezvi ndina Zakaria Nemaonga ane makore 20 ekuberekwa akapinda munomu nenyaya yestock theft. Ane programu yaakasarudza kuti anga achiita. Regai ndimuchingamidza muchirongwa agozozvitaurira ega kuti ndezvipi zvaakafarira kuti anga achiita muno muMutare Remand. Wakadii zvako Zakaria? Aiwa, tinofara kana uchifara iwo. Iye zvinezvi tiri kutenda kuti watiwanisa mukana wekuti tikurukure newe, asi chandafarira chekutanga ndechekuti ndakuona uchiita zvepanel beating. Zvepanel beating izvi zvakatanga sei? Panel beating ndakazvitanga ndiri mukati meusungwa. Kuudza ndonga ndichiteerera madzishani ndichigara nawo. Obva andisarudzira kuti unoda kuitei uri mukati meusungwa, ndikati ndoda kuita panel beating spray painting. Obva atanga kundidzidzisa tanga 2023. Alright. Chakaita kuti pakati pemakosi ese ari kuitwa muno mune motor mechanic, panel beating and spray painting, kune welding, kune auto electrician, refrigeration. Iwo sei wakasarudza zvenhingirikeni zvepanel beating? Panel beating izvo zvandaingora ndichingofarira. Asi wanga usina kuwana mukana wokuti uzviite? Ndandisina nokwana kuzviita. Handiti? Iye zvinezvi pane zvawaakunzwisisa here zvawakanga usinganzwisisi zvokuti iye zvinezvi tikatokuti mota iyo igadzire mota iyo yakaita accident, ndezvipi zvinhu zvinokurumidza kufanira kuzivikanwa nemunhu ari kuita panel beating? Yakatanga kuziva panel beating anofanira kunge ine paratoti photo power yatoshandisa kupomba motikari kana yakafonyoka neyatinoti chain block nedoors toshandisa futi papanel beating. Kana une zvinhu izvo zvine compressor newelding machine nebaby grinder, kaune zvinhu izvozvo zvinokwanisa kutanga kuita panel beating, asi zvinenge sei zvakwana zvese. Alright. Aiwa, tinotenda tikuona kuti basa rako unenge uri kurifarira nezvao nemanzwisisiro auri kuita nekureexplaina kwauri kuita. Tichadzoka zvekare kunyaya iyoyi yenhingirikeni yepanel beating and spray painting. Chimwe chatingada kuziva ndechekuti nyaya yakakupinza munomu iyi nyaya yei? Yakapinda munyaya yestock theft. Zvakaitikira kupi? Zvakaitika kuvatsomba. Kuvatsomba. Zvakafamba sei panyaya iyoyi? Chii chakaitika? Stock theft nemunhu andaishandira. Saka ndakazoti chinipe mari yangu obva tondienda utondisungisa polisi ovati andibira mombe yangu. Chete. Tendo koti. Ndicho ndatora zvishoti ndandaenda kubvunza mari yangu ndikuti chinipe mari yangu obva anditi stock theft waba mombe. Asi mombe yacho yaonekani ndakabeni yangu iri. Nyoti ndakazotadzotora mukoti ndakapinda mukoti ndiri mwana mudiki. Mombe yanga iripo yaiti yakabiwa mombe dzakakwana. Nanhasi zvichitongoripo. Zvichingoripo zvakakwana. Wanga wamushandira kwenguva yakadi? Nane 2 years. Saka pakupa umbo hwako mukoti uchitaura zvekuti mombe iripo hapana mombe yakadisapia zvakanzi chii? Hawanotomoti pangu kutombotsanangura mukoti. Saka pawakazobva wanzi wakapiwa makore mangani? Ndakatongwa 9 years. 9 years. Saka uchiziva kuti hauna kupara mhosva iyi uyezve hauna kubhadharwa mari yako yawaishandira, pawakanzi 9 years wakanzwa sei? Handariziva kurwadzirwa singenda, nhasi ndotofunga kuti ndoita sevedebu nenyaya. Mari yako yaakanga achikuowa yanga yakawanda zvakadi, waipiwa mari pamwedzi? Pamwedzi yaifanira kundipa 200. Saka mari yangu yese yaifanira kundipa musi wacho yanga iri 2500. Asi pakuireva ndo pawakabva wanzi andibira mombe kuvatsomba ikoko.
wakambowana here mukana wekuti uite appeal? Ndakawana but mari yekuti apindwe yakashayikwa. Ndo yakashayikwa. Kuri kuti mumwe munhu ati ini ndokwanisa kunge ndichikubatsira panyaya iyoyo akasununguka zvake kuti akubatsire panyaya yeappeal iyoyo. Zvakasununguka. Ari gweta zvakanenge achiti aiwa ndazvikwanisa kana kuti mumwe munhuwo zvake wewisha ari kutaura kuti aiwa ndoda kumubatsira kuti aite appeal. Akasununguka singai. Naika. Tinotarisira kuti pane mumwe munhu ari kuteerera paSly Media zvine zvaanogona kuzongokunzwira tsitsi. Ngatitarise kuti pa9 years izvezvi wasevha makore mangani? Wasevha 3.2. 3.2. Alright. Zvichitaridza kuti aiwa pane manhingirikini uchiri muno mandiri. Munhu pamai tirangotarisa character yemunhu wawaishandira kuti uzosvika mari zvosvika kuma 2500 paaikunyima mari pesa apa aiti chi? Tatakawirirana kuti mari amugoni paka kuti gore rapera. Alright. So takawirirana. Saka gore kutanga rakapera akati zvanga sezvali balance. Ndo ndawazwisisa. Gore rapera funo mundazobvunza kata ko mari yangu. Vata mundipa 5 months. Ndanga wazwisisa. Nangu payment dzedze ndozinoshoma mari yangu yesubuda. Ndopana ndambusiya basa rana ndaenda kumba. Ndichenda kumba. Ndazoenda kumba ndati ngendo utere mari yangu. Ndisvika ndichibvunza mari yangu. Wangu nditi alright mina tondoita sei. Ndichitogara apana kutira 30 minutes pakatosvika police. Netikasi. Ndatotongosunga. Asi before that maishandirana zvakanaka. Tatoshandirana zvakanaka. Iwo nhingirikini Zakaria. Uri kutaura kuti une makore 20. Wakatanga kushandira munhu uine makore mangani? Ndine 15. Pa 15 years tichitarisa kuti munhu achiri kuenda kuchikoro nokuti munhu anowanzopedza kana form 4 akuma 17 years. Chii chakaitika kuti uzopedzisira iwe wakunofudza mombe iwe uine 15 years? Chaita kuti zvanga zvisinomira zvakanaka kumba baba vangu vanga vashaya mari yekuti toendesa kuchikoro. Alright. Hakuna vakoma here kwauriwo mufamily menyu? Ariko mune 1. Mune 1. Anga asingakwanisawo zvekuti akubatsire? Anga asingakwanisawo because atono mhuri yake. Alright. Okay. Tiri kupfuurira mberi nechirongwa chine tichinzwa tichidzoka iye zvinezvi dai kwakuri kuti unowana mukana wokutaura zvekare nemunhu wawaishandira anonzani? Nosidesi. Full name rake nonzi? First name yake ndaikanganwa. Alright. Second name Nosidesi. Dai kwakuri kuti wowana mukana wokuti utsanangure nyaya yako waimuti kudii? Kutaura naye ka handitokwanisi because ndikatomuona ndotozwa hasha zisingaiti saka handitodi kutosangana naye. Nekuti akakusungisa usina mhosva apo aitori nemari yako? Saka handitokwanisi nyaya ndikasangana naye hazvitombomirawo zvakanaka. Hapana kuitwa urongwa here hwekuti anozokwanisa kana kuti uchitaura nevabereki vako kuti endai mopiwa mari yangu iya yakasara ikoko? Izvozvo wakatomboenda wakatadzotowirirana kadozotowasungisa futi. Anga akuda kuvasungisa nenyaya yei futi? Yekuti makuti abuse. Panenge pakatiomei. Aiwa, tiri kuinzwa nyaya yako Zakaria. Tine urombo nezvakaitika muupenyu hwako woti ukuwashaya zvikwanisiro zvokuti uende kuchikoro. Pawati wotangawo kushanda munhu obva atanga kukushandisa mahara asingakupe mari. Akushandisa mahara obva azoti zvekare wamubira mombe iwo usina mombe yawakaita seyawakaba. Ngatichidzokai zvekare kunyaya yenhingirikini yepanel beating and spray painting. Kana uchizenge wabuda ndezvipi zvinotarisirwa kana uchinge wapedza kuita kosi yako zvaunofanira kunge uinazvo zvaunofanira kuzenge uchiratidza vanhu kunzewo kuti ndogona kuita panel beating and spray painting? Ndikawana wedding machine nepotopower necompressor nemaspan nendakwanisa ndikatsanangura munhu panel beating ndoikwanise anogonawo zvipfuma ndombomitira sim ndombomugadzirira. Alright. Tomboti ndo certificate yako yekutanga iyo. Mukudzidza kwauri kuita panel beating nekubudidzana nasekuru vari kukudzidzisa muno. Hapana here certificate yaunogona kunyora kuti ugozobuda wakabata futi uchitsanangura kuti yes uri kudemonstrata asi pane certificate iri kunatsoratidza kuti zveshuwa kosi wakaidzidzira? Iripo panofanira ndichinyora. Wakuziva here kuti panodiwa mari kuti inyorwe? Uye inonyorwa wasvika pastage yakaita sei kana kuti after makore mangani? Pamari handiziva kuti pane paudiwa mari. Asi zvinhu zvaungafarira kuti uzviite zvekuti uite unyore course? Without trade test? Yes. Trade test. Ndakwanisa kunyora course iyo chepa ndoshanda nawo
inyotiwa zvine zviri zvitomiro zvakanaka waikwanisa futi kutongondibatsirawo ndichitofamba nakoziva kuti handisingatozivi kuti panopitinga acho chii but ndatangodzidziswa kuti isi pana nhamba yakati iyi ndo inonzi football handisingazivi but pari zvino izvi ndakugona kuzvishandisa so ndakuziva nemazita zvese nekuti kugadzira mota dzichibuda panapa dzanaka panhingirikini kuri kuti wazobuda iwewe wataura zvauri kuda izvi ngatiti pamwe zvikwanisiro izvozvi zvawatsanangura asati zvawanikwa wakasununguka here kuti mumwe munhu akupe basa asi achiziva zvake kuti wakabva kupi wakabva muusungu sonaita ndasonokuti ndikasvika pari achitozvipa unopitingi ndikagona kushandidzanawo naye togonoshanda tese zvifamba zvakanaka ndichimwanzomari ndikwanisa kutengawo zvangu ndizviitiro ndendega apa izvezvi wati wane 20 years wakanga waroora here usati wauya munomu ndandisati wanga usati tinotenda neurongo wako watiri kunzwa pano pachirongwa chino chihome away from home mufamily menyu muri vangani muri 7 iwe uri number chi number 2 alright tiri kuitira kuti tivhunze kuti vanhu vanozopedzera kuti kwarotsvaga rubatsiro kuvanhu kwanga achidi kubatsirwa ari kupi ariwo kumba kwavo ngatiende panyaya yespray painting zvimwe zvawakunzwisa panyaya yespray painting ndezvipi wanyanya kutaura sterek nenyaya yepanel beating kuspray painting kwakamira sei uye kunodiwawo chii kuspray painting kunongodiwa compress neganda rekushandisa pakuspray motikari nemota toita kuti hatispraying motikari inenge yakatsva nezuva yakupatanuka pendi toda kutanga kuigezera kuti itange kuita nyowani neta kana ine madhindi anenge aripo nita kufila madhindisi anenge aripo then tosispray mwiri wese uchibuda zvakanaka panapa mwedzi wakapera paseri uyo pakanga paine nyaya yenhingirikini yemafamily visits wakaonawo here pafamily day pane here hama dzakauya kuzokuona uye dziri kuuya kuzokuona uri muno muusungu vakauya vachindoona vanouya vachikuona alright panyaya yekuzosungiswa zvakakanganisa zvakadii family yako vachinzwa kuti wasungiswa usina mhosva vakablema iwowo here kana kuti kwava waishandira wakatoblema kwandaishandira bcause ini handakatowirirana navo nana baba ndichitowirirana ndichienda mukuwirira saka watongoblema kungondisungisa pakandisungisa futi wanotaura bafuti kuti mwana inoita kumusungisa wangowana kungonisungisa wakatozviziva ndatokujeri ndasunga ndatotongwa kudana munhu anogara muarea imwe chete nemhere kuti kwakuri kure nekumba kwenyu hakusi kure stere muwatsomba township alright nyaya yako inosowisa takupa izvezvi mukana wakupedzisira wokuti uite chikumbiro kune ruzhinji rwezimbabwe uchinatsotaurisa uchirevesa kubva pakadzika pemwoyo wako wakanangana nenyaya yemastartup ekiyoyi nefuture yako semunhu anenge anzi apinda muprison uchivataura kuti kwasara nguva yakadii kuti ubude zvichireva kuti pane period here yekuti vanhu vagone kukuunganidzira zvinhu zvese zvauri kuda 1 by 1 nguva ndasarana ndiri musungwa ndasarwa ne 2 years point ndo ndasarwa mukati meusungwa kana chikumba kuti kana kuna unokwanisa kundibatsira mukati meusungwa nditengero zvinhu zvokushandisa mukati meusungwa then kana ndazobudawo ndozowana kana munhu anokwanisa kundibatsira nditengera zvinhu zvekushandisa ndapadye panze ndikwanisa mapoto power macompressor kuti ndikwanisa kuita connection dzangu ndiri panze ndozvandonyokumbira tinotenda zvikuru kwazvo ndiyo background yatiri kunzwa yaZakaria nemaunga mukomana ane makore 20 years achiri mwana mudiki ane future yakareba kumberi kwake tinoziva kuti munhu wese kufamily yaanobva mubereki wese anoshingirira kuti mwana wake ange achienda kuchikoro asi unozopedzisira ona kuti zvikwanisiro zvinogona kuramba kuti zviite saizvozvo nekudaro ndo zvakasanganikwa naZakaria haana kuzopedza chikoro nekuda kwokuti vabereki vanga vasingakwanisawo kuwana mari yekuti aende kuchikoro paakati regai ndinoshandawo ndichizvishandirawo ndichidai muupenyu haana kupiwa mari yaakanga ashandira achibva azosungiswawo zvekare achinenedzerwa mhosva yekuti akaba mombe iye asina kuba mombe achibva azopiwa makore anokwana kuitawo 9 years anotaura kuti handina kunyanya kuwana mukana wekuti ndizvimirire kuti ndiite apiro kana kuti ndinatsotsanangura mamiriro anga akaita nyaya iyoyo asi chatiri kunzwisisa muzuva ranhasi uno ndechekuti aita apiro kune memori yeZimbabwe kuti mutsvagire zvikwanisiro zvaari kutaura uyewo zvekare kuti agone kunyora matrade test ari
mukati menzvimbo ino agobuda aine certificate achinge achizowana pekutangira kana akutanga basa rake raari kudzidzira munomu. Mashoko ako ekupedzisira ekutenda vari kukudzidzisa ava vakakuonesa kuti macourses aya anofamba so uchibva wasarudza yenhingirikini yepanel beating and spray painting ndeyekuti kudii kunana sekuru nana gogo? Wana sekuru vandotoshanda nawo ndo vamwe vanhu vakatondito dzezoti mwana mudiki uyo uitochi panel beating uito basa remaoko because ana basa ramoko andaenda kugona obva vandidzidzisa basa remaoko zvanda kugona kupano beating ende iwo vanondidzidzisa nemwoyo wese hausi rwadziro kana kuti vanongodzidzisa nemwoyo wese saizvozvi panel beating ndaakugono zvanani pane zvandandisingatozivi kuti chichinotombozva panel beating but izvizvi ndaakuziva. Tinotenda zvikuru kwazvo. Ndo mashoko aZakaria. Chasara izvinezvi ndechekuti zvizhinji mazvinzwira ndionekere tarumbidzwa Rudhenya producer wechirongwa chinechi Indon Sylvester Tafumane simbi yebasa uri kureitaita tiri pamutare remand tiri muchirongwa chedu chinechi home away from home. Rambai muchishare zvikadaiwo haugoni kunge uchibatsira Zakaria asi ukashare kune hama yako chitinzwawo nyaya yemukomana wayo inosuwisa waunenge wanzwisa iyeye pamwe ndiye anozokwanisa kubatsira Clayton. Tingatoti icrime veduwe kusati ukanzwa makuhwa akanaka kudai urega kushare nevamwewo. Aiwa ngatireke kudaro atirambei tichiudzana ikoko kuti aiwa zvirongwa zvekuburitswa neSly Media zvirongwa zvemhuri uye zvakanakira tese kuti tinzwisise kuti kune vamwe vanhu vashandirwe vanogona kunge vaine utsinye sezvakaitirwa mwanakomana uyu. Izvozvo zvinotopawo chenjedzo kuti ukanga wasangana nevanhu vakadai so itokurumidza kutiza nekuti ramangwana vanogona kurongera yakapenga kana kuti yakashata. Tinotenda zvikuru kwazvo, murambe muchishare. Tatenda. Apfuura mazuva ekunzi handina chekuita, handina bhizimusi rinoitisa mari, kana kuti ndashaya basa kubva pandakapedza chikoro, kana paya pandakabuda basa. Unogona kutanga nhasi chaiye nemari shoma inokwana foni chaiyo. Pamunashe Bells wholesale yemabhero emhando dzese tinadzo. Mabhero anotengeseka akanaka akaita kudirana kuita matutu nematutu achitangira pa 130, 150 ne180 zvichikwira. Mabhero enyu atinawo anobuda nekumozambique, kubeira nekumaputo, kuZambia, Tanzania neMalawi nekumwe kwose. Munosarudza bhero ramunoda rine hembe dzevarume, dzevakadzi, dzevana uye nemabedding stuff zvese kane munozviwana. Mabhero tinounza kwese kwamuri nationwide muZimbabwe. You pay on delivery. Bhero rashika. Vanoda kutibata pamunashe Bells. Robai runare panamba dzinoti 263 719 450 009 kana kuti 263 788 954 165 muHarare.